Right. Makura zvakadi. So far ndane 33 years. All right. Kumusha kwenyu kuri kupi? Nyagundi Mutare. Munoma Mutare. Mhosva yamakapara iyi mhosva yei? Mhosva yandakapara ndeyekuti ndakadanana nemusikana angari pasi pemakore anotenderwa nehurumende. 18 years. Alright. Anga nemakore mangani musikana? Anga ine 16 point. Alright. Chii chakaitika? Zvakambofamba sei? Musikana uyu taidanana. Kuti tisvike pakuzodanana yanga iri nhau yekuti paiva nekunetsana inini nemukadzi wangu pamba. Saka mukadzi uyu kunzwisisa kwake kwaiti netsei. Saka uyu akaona sekunge anokwanisa kuzosolva problem iyoyo. Saka pandakangomuapproacha haana kumbotora time sekuti munhu anga agara achingondidawo hakewo. Kuzviburikidza nebasa rangu remaoko rekuwaka. Saka muhomwe mamusingagari musinawo chii, musina zvimasenzi. Saka zvaimubatsirawo pakuti pandinombomuvhizitira kuchikoro aitonga atoriwo munhu aitotarisikawo pana amwe maswiti munongozivawo nechikoro tumazepezepe tukandoita mubhegika zvinonga zvichitomufaira. Saka pandirongoendawo kuchikoro paipa zvinhu zvaitongofaya kunyange tinongogara musemu area. Saka ndikangoonana muarea zvinhu zvaitongodii futi zvaitongofaya. Plus manje moms wemusikana aiziya kuti ndo zviri kudini zvikuitika. Saka aichituma musikana uyu manje nechekumashure kuti izvi hapana chakati wadi kumboenda kogofa kumuchinda. Uyu akangosvika akamuromo umwezve kwatodini kwatotakadura ndo enda mosolva. Saka zvakatora time tichifambidzana. Ndichingotyawo kuti ndikarara naye achiri mwana mudiki zvakanyanya because munhu uyu ndakatanga kudana naye aine 15 years. Saka patakazosvika pakuzorara tese kaanga apinda mu16 point. Nhumbu ndo pakazodini fayabata. Kubatondodzwa kuti madhezi angu apfurikidza handichazivi kuti chii chiri kutora nzvimbo. Saka inini manje zvandanditofunga ndanditoti kuti ndimurasise futi hazviiti muri kuona. Tsanofanira kuti ndingandishingirire 2 months yapa 3 months ndo pakamuka nyaya yese. Musikana ubva achiti hazvichaitiba kuti ini ndidini ndichirambe ndiri kumba uko. Asi moms wacho waitombozama nepaunogona kumbochera midzi achimupa kuti nhumbu idii ibve. Iye achiva achindaura kuti moms aricherera midzi yekuti abvise nhumbu yangu. Saka ndodini ndikati aiwa chimira ndite plan iyo usamwe usabvise nhumbu. 1 unenge wazvisvibisa iwewe kubvisa nhumbu hakusi right. Unogona kutojairira, unogona kubudirira pakubvisa nhumbu, unogona kufa futi nazvo. Plus unonga wauraya hazvidini hazviiti. Zviri nani kuti nyaya inetsi tichigara tese pane kuuraya. Vatoti alright aita seanonzwisisa. Obva azoti one day makuseni madhamu angu atobuda padhina atoenda kwaenda. Iyo bva asara achisvika andauya wadini hapana wati kudii zikanzi ndatodinini ndatouya. Alright hazvinetsi chimira tiende kumuzaya bvatenda kumuzukuru. Muzukuru shamwari ndo nyaya yaita kulei. Saka todini iwe chimbosara nemunhu kunoku ndiende kopesa basa ndandiro waka 3 roomdi chimira ndopesa basa pandirohora ndoita plan. Muzukuru roti saka kule munopedza rini? Ndikati ndofunga zvekuma 7 days ndadini ndapedza. Alright ndobva ndatodzokera. Saka vanhu kumba kwa vanotomboziva chii chiri kuitika but moms wemusikana anga aritoziva kuti inini ndini ndaenda nemunhu. Moms wachiona munin'ina wangu obva tomuti iwe mukoma wako nhasi wamboaona. Kati ndaona ndatozouya apa ndikazoenda nawo kwatatoenda. Zikanzi it's okay bhozi anga ari kukutsvaga muruzvona apa mwana ari kushayikwa. Saka indadzoka uko mufana ndo vanondonditipira kuti ndo zvataura moms. Saka pakamira sei ndikati ndo zvandatozoita. Akati no haisi nyaya. Day number 5 ndo pakaenda kuti kwakaroorwa muzukuru wangu uya. Mai vakabara murume wake ndo pakasvika. Vatoti zvakamira sei? Pakati no uyu mukadzi wani wakula hangu wechi2. Vatoti
saka arumbometsa kuti aone kutora munhu wani. Wow, alright. Mhomuza manje watori nedzimwe hama dziri kuarea kwedu. Saka vakabva vatosimuka mhomuza waya vakabva vati cheka naro soko riya manje rabva naro papi vachitosvika naro kupi kuarea kwedu. Toma 1 day number 5. Saka inini zvasvika munzee dzevanhu vari munharaunda dzakabva dzasvika kumukadzi wangu. Mukadzi obva ati cheka naro kunani kuna mai echinyi musikana. Saka asvika manje akaenda kusvikirana nemurume wamai musikana. Saka nyaya yekuti ichataurika pakawanda zvazvikachaiti. Mukadzi wangu autoti hazviiti, haungandirori umwe mukadzi. Saka ndatoya pana kutaura baba wabva atozvinzwa akati akana murume wako ndakutomuendera. Saka pane umwe wandironti mwana ari mwana wamukoma akabva azvizwawo ubva atoti kuti ndinyarare bamunini anourayiwa. Saka zvandikatoita pana vamai ndawafonera bamunini muripi, ndikati ndiri kubasa. Zikanzi chenjerai. Ndikati type ipi, zikanzi muri kuurirwa. Ndikati abo maratodini. Saka pandaiwaka padhuze negomo ndipo ndatoti ndirimbopinda apa ndodzoka manje andina kutipira vanhu kuti wandaiwakira kuti ndo zviri kuitika. Ndatokwidza mugomo ume ndagara andione pasina kana 5 minutes hanzvadzi yemusikana nababa wacho watodini watosvika pamba papo munhu panapa. Zikanzi abva kuti ndiri kuenda apa mai manje anisizoita ende. Zikanzi alright. Bamboenda kumafriends angu bva tsvaka bva ashaya apa ndiri kuvaona bva watodzoka kumba ndo ndadzoka pabasa. Momuzopa ndoshanda manje ndo vakazobvunza kuti chii chiri kumboitika mara chatsanangurira kuti saka zvakamira sei. Ndikati handizotomboziva kuti zvichamira sei. Zikanzi alright. Saka muchiri safe here panapa. Ndikati sofa bo mira ndiro chinyi basa. Ndatororo basa kumba manje. Time yekuenda kumba haisvike inosvika ndopa ndoti ndikasvika kuti akachena zvinozondimirira mushere. Shimira ndende nekubhawa apa ndiri kuenda uku ndakaenda neuku vanaenda nekubhawa vandosvika kubhawa kwaya vandatotanga kutodi totenga doro rangu nemafriends tautanga kuti kutorowa paya ndichitovatipira nyaya iri kudini iri kuitika dzokei. Saka todii kwakutoti tsva ndo pandakama neighborhood ubva atondifonera shamwari uripi ndo pandatonyepa kuti ndiri kwamushunji. Kanzi wadi kuya kuno. Ndikati kumba here. Kanzi ndikati ndiri kuya. Zikanzi uya kwaba mukuru ako. Ndikati abo kotosvika kwaba mukuru kuya ako mafriends angu akati auchaendiwe kaba mati tichikuperekedza. Baratobaya kwaba mukuru tine 5 liters yemugojo andimunoziva doro rekuita zvekupima riya bwezi rakabva rati ngatitenge 5 liters tinde tichimwa. Bvarenda nasvika tichitomwa paya kutosvika kutovhunzwa makazvifambisa sei kuti muzodai. Ari bona tongoti nemo zvanzvataura musikana anga atotorwa mastatement nemaneighborhood. Maneighborhood kwatanga kutoseka. Zikanzi apa kapo tiri kungoita iri zvinhu izvi but anhu ari kutoziyana anhu ari kuwirirana aya. Saka wei yatingatoshandisa ndekuti baba imimi namai muri kuti toita sei nekuti muri kuona kuti zvinhu zviri pachena. 1 mwana wenyu ane nhumbu. 2 anhu haana kupokana. 3 nhumbu yacho haina kubata zvekuti akambunyikidzwa anhu ari kuwirirana. Mai yacho akabva angoti munhu mukati disguise but mupfungwa mavo zvanga zvirimo chaizvo haanga ari kutoti munhu ngaasaenda apa kudisguisa murume manje nehama dzemurume kuti zvinge zvichizi hapana chandiri kuziva. Munhu mukati changa chiri chipiri ichi. Chitatu ofisa obva atoti kuti ndimusiyire munhu akazviti uyu munhu akwenda naye kurara naye kumba kwangu chipiri manheru. Bva tatoenda kumba kwaofisa kwebva tatorarama kuseni bva tatomukira bva tati odds police. Mai baba nemwana wavo nenini naofisa tibva tabaya tatosvika paodzi paya. Nyaya yakamira sei utsanangurwa paya vakabva vachiti uyu munhu ka vachingotipira musikana kuti no iwe ndoti ndakadini akandimbonyikidza.
pakobvunzwa mastatement musikana bva ati ainina nombunyikidzwa mai acho bva achigumbuka na baba acho kuti akana uyu munhu akaiswa haangambotauri zviro zvedu isusu tabva tichimutorera batonzi naamwe ofisa chikadzi imhoms zvamauro rutaura ka maifamba munyengedza mwana ka imhosva siyai munhu anyatsotaura zvakaitika batoti alright bvozotonyorwa pasi kanzi isusu semapurisa hatibvumiri nhumbu yekuita zvokuona nemaziso kana kuti kuzwa kunzi ane nhumbu tinoda kuti muende kupi kwadhokta yoonekwa kuzi inhumbu zveshuwa here uye yaane mwedzi yakadini plus haana kupiwa chirwere here batoti alright satawana dzokai kumba todadzokera kumba awo bazoti mangwana acho uri musi wechachina bvaumukira bvati general vasvika bvaonekwa nhumbu iripo zveshuwa vazodzoka achivhurisa chinyi dhoketi odzi akubva kwamutara kudzoka futi kupi odzi ndopakavhurisa dhoketi rera zvanga zvakangofanana zvokuti handina kumbunyikidzwa zvakangosanangura zvakangonaka alright musi wekoti musi wechitatu next chitatu man noti kuodzi unoitwa chitatu next chitatu bva tanzi kukoti batasvika sakanzi muridzi wakaita nyaya yenyu hapo saka motoziya next chitatu tobva tobaya kuti kumba next chitatu chaicha iwo mani ndopa wazoona wakati no pfungwa yakambotaura ofisa iyaya yako yekuti tionesane nemunhu uyu haisinani ndopakada kuzotanga kuzoti no ngatichidini ngatichitaurirana saka inini mani ndakaenda kuona kuti titaurirane ndisati ndabva uku hazvidii futi imhosva futi yekuregera kuenda kukoti saka chimira ndanga ndaenda kukoti ndozouya todini toonesana muri kuona ndo pandakabva ndati kukoti musochitati iwo akabva tatichaendi vari kufungidzira kuti tikasaenda nyaya inonzi varidzi wenyaya wakamhangara havapo saka hatidini hatitongi asi kuziva kuti aiwa ini ndakutomira nedhoketi ndoranda kutotaura naro mukoti bva ndatosvika paya ndatogara ndiri kakufara asi kakufara kaya munongoziva kuti pamunhu pane paunozwa kuti ziso rangu rikapfurire kumusoro pane zvandodosangana nazvo rikapfurira kuzasi pane futi zvandododini kusangana nazvo saka raipfurira kuzasi riri kuruboshwe ndikati meno ndichachiona anhu adopinda mukoti adaidzirwa mazita Clayton Tiao ndototi ndiri pano alright vadaidzirwa mazita wakamhangara waya hapana akadaira zvisinei nekuti havana kuuya nyaya yanga iripo ndekuti inini nedhoketi tisu taakuonesana nguva ikwane nguva yakwana Clayton Tiao ndotosvika pepe ndotosvika kudonza iwo nyaya yako uibvuma ndikati nyaya ndoibvuma alright pp ubva atonyora zvakaita zikanzi achimbobuda panze uratobuda pa time yekuti ndauchipinda mukoti yazokwana manje Clayton Tiao vandapinda dhoketi rakuchidini manje rakuchiwerenga zvakazodai iwo wakazodanana nemunhu uyu iwewe ari pasi pe18 years asi makanga muchiwirirana henyu saka iwewe mhosva yauri kubatwa nayo ndeyekuti wakadananira neunda 18 years zvimwe zvese zvazvitisina basa nazvo ba saka inozii mhosva statutory rape alright kudanana neunda 18 muchiwirirana statutory saka iwewe wakuenda kuremand pakanzi remand in custody ndo chirungu chaanotaura remand in custody interpreter ubva kuti wanzi uri kuenda kuremand uchazopuwa judgment yako uchibva kupi remand saka ndakaita kakuvhiringika munongoziva iri first offender unongooneka kuvhiringika kuti saka arumburewo kuti ndimbodzoka futi kumba here ndozouya ndozodini mazvona saka ndichitoona magadhi jeri manje autodini autopanana masaini nemusoro kudai ndoda kutozi chini famba muratodzika masteps aripo muratodzigara apa pfungwa mayo muratonesa kuti hapana dai kwakuri kumba ndotozibuda tozokuona musi wakati hapana saka pakuzotongwa makazotongwa makore mangani pakutongwa ndakanzi 4 years right ndanzi 4 years ndanzi
nekuda kwekuti tikaona kuti une unhu hwakanaka tokubvisira 1 robva razi 1 iriya good behavior. Asi ukazobhaiza uri muusungwa imomo 1 tinokudzosera gore ratabvisa 1. 2 ukabuda iwewe usati wasvitsa 5 years ukapara mhosva usati wasvitsa 5 years patinokubata tinokutorera futi makore atakubvisira ayaya jeri rawakambopika tokudzosera apa kana watongwa 10 ubva wazi plus ayaya ndokona toti alright une chichemo here ndikati chichemo chandinacho ndechekuti ndauchifunga musikana manje kuti achasara achiitwa sei nababa nehama kuti zvichazofamba sei mimba inogona kuzotobva nekufunga ini ndaapapi futi mujeri. Ndikati mambo ndaikumbira kuti mundirerutsirewo zikanzi usati watoenda mberi nenyaya yako iwewe tatokurerutsira unosvikawo mwana wako ane makore mairi 1 unosvika mwana mukadzi wako asvitsa futi makore anotenderwa saka tatokurerutsira kuti unosvika mukadzi wako nemwana zvese zviripo tangirepo pochinde mberi zikanzi buda